Hello, makasimba here, makadi zvenyu muri yeZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Sekuru Gudo kana kuti SGP. Tikudai kusangana zvakare nguva dzino dzemauro pano paSekuru Gudo Picture TV apo tinenge tichikurukura nyaya nenhau dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe nedzimwe nyika dzakatipoteredza. Zvisinei hazvo hatisi kuda kupedza nguva zhinji, asi tisati tapinda munyaya yedu yanhasi ndoda kukuyeuchidzai kuti please follow this Facebook page Sekuru Gudo Picture TV, uye musakanganwe zvakare kuenda kunosubscribe kuYouTube channel yedu inonzi Sekuru Gudo Picture TV. Towanika zvakare across all social media platforms, TikTok, Instagram neTwitter. Zvisinei hazvo, regai tichambire munyaya yedu yanhasi. Zvisinei, ndofunga takapedzera kuita live yedu nichikuudzai nezve nyaya iri kunetsa yamadzibaba Ishmael vekunyabhira vakasungwa nenhau dzakasiyana-siyana. Saka nhasi tichange tichinzwa mumwe wemudzimai anobva kupurazi iroro reLilifam achitaura namukoma Sly veSlymedia TV. Ndo patatora video inoyi, saka maraitsi ese that video ndeamukoma Sly, but nyaya ingoripo ndeyekuti toda kuti tidiscuse tichionesana kuti zviri kumbonyatsa kufamba sei, uye muchinzwa kune vamwe vari kugara kudunhu renyabhira iri vari kupindawo chitendero chimwe chete ichocho namadzibaba Ishmael. Saka tichaenda hedu kuti tione mutori wenhau weSlymedia achitaura nemumwe mudzimai kana kuti madzimai vanopindawo chechi iyi. Saka zvisinei hazvo, regai tinzwe kuti zviri kumbonyatso kufamba sei chaizvo ikoko. Tiri veSlymedia TV tiri kusangana pano pachirongwa chatiri kufamba nhasi uno tiri muLilifam rinotungamirirwa namadzibaba Ishmael, avo vakasungwa nekuda kwenyaya dzekunzi vanhu vari kugara mukati mepurazi ravo vane kushupika kwakanyanya, vane urombo hwakanyanya. Tauyawo panapa tine nyaya yatinoda kubvunza madzimai atiri kusangana nawo nhasi unoyu, vachititaurira kuti chii chakaitika muzuva rakatakurwa madzimai nebhazi achiendeswa kuchipatara chechinhoi kwavari. Saka muri kungozvinzwira kuti mukomana weSlymedia akaenda ikokoko kunyabhira akanotaura namai ava. Saka regai tinzwe zvizere kuti vakataurei uye tingadzidzei uye tingapamhidzirawo tichiti kudii pane zvakataurika. Kunzi vari kunotariswa zvirwere zvakafanana nezveSTI, zvakafanana nezvirwere zvemukondombera weAIDS kana kuti HIV. Vari panapa toda kuti vatitsanangurire kuti ndezvipi zvakaitika muzuva iroro pakatorwa vanhu vachienda vachiiswa mubhazi pavari kunzi vakambunyikidzwa. Regai titange kutaura namadzimai vekutanga vari panapa kuti vatiudze kuti ndezvipi zvakanga zvichiitika muzuva ravakasangana nenhau yavari kuti kodzero dzavo dzakambunyikidzwa. Saka regai tinzwe madzimai ava kuti vachanga vachitaura kuti kudii. Toda kuti mubatisise munzwewo kuti munofungei maererano nenyaya iri kupomerwa madzibaba Ishmael uye nemashoko ari kubva mukanwa wamamai ava kana madzimai ava, uye motaurawo kucomment section kuti muri kufungei kana kuti muri kutiwo kudii nazvo. Saka ngatikontinyei nevhidhiyo yedu. Kupinzwa mubhazi vakaita zvekumanikidzwa. Regai titaure nemadzimai. Makadii madzimai? Mungatanga nekutaurawo kuti zita renyu imimi munonzani? Indonzi Simbi Yebasa kana kuti Sylvester Tapfuma nei, ende mabva maseka. Ndinogadzirawo kasipo inini. Hadziso kundi dzedu. Munoitwa madzimai? Ndoitwa madzimai. Bara vadzora here sipo dziri kuti hadzizokundi. Avaraka technology iri kufamba, zviri kuenda kuperi handiti. Ndo unhu paanogeza rewe sipo ikuroti kana wakaitarisa kana wakatotsvuka kuti yakatoenda black. Ndakambobika sipo, I still remember ndakambobika sipo, sisi wangu waimbobika sipo. Nemamira aita zvinhu, so I think vanhu vakudawo sipo yekuti vakaionawo so. Because imwe sipo anenge angori machemicals, hapana zvokuti sipo. So ngatiendere hedu mberi nevhidhiyo yedu, but inini iyo sipo iyo haiko iyo. Madzimai ana.
madzimai ana. Makauya rini muLily Farm? Ndakauya 2020. Makanga matanga kunamata rini muchinamato chinotungamirirwa namadzibaba Ishmael? 97. Chakaita kuti mupinde muchinamato ichi chii? Kutongo mweya neropa zvakabva zvangoto hadzi mweya neropa zvakabva zvatongo kubaraka. Okay, rekaitidzwe zvimwe ngoti ndingopinda muchinamato kugutsikana kuti ndimwari vanosvitsa mweya wangu kuna Mwari kudenga. kugutsikana kuti ndimwari vanosvitsa mweya wangu kuna Mwari kudenga. So hazisi kuziva kuti kugutsikana kuti madzibaba Ishmael ndimwari vanosvitsa mweya kuna Mwari ari kumusoro kudenga. So hamero kana ndakakadza kunzwa guys, ende inayo Paradise. Kunzwisisa kwenyaya yekuparadise izvezvi tiri pano pasi tiri kupi uye kuparadise ndekupi? Kudenga. Paradise riko kudenga. Tikutona mava vari so confident kuti kunge vakamboenda ko last week vakatsoka. So anyway, hede hedu berire video yedu. Pakaipa mawana matatu kunamatira mweya wedu kuti tife tichipona, ndisazomuka kumuka chipoko ndigozonetsa vane mugwagwa kana mumamisha kana vana vangu kutongoziva kutoti atofa aenda pasi panongosara mapfupa asi mweya unenge watoenda kudenga. Nhasi uno muchitaura neni simbi yebasa, chakusundai kuti munzwe kuda kutaura neSlymedia TV chii? Chandisundaidza ndechekuti tatakagara zvakanaka kubva tichipinda munomu, kana zvandiri zvine zvaizvo zvandakapinda ndiri ndamiri avaya vatarisa vatema akatizotiro vakambopinda avero kana vine shanduka yamuri kuonawo panapa handizive, maybe vakatiradza mafotos avo ekuti vakabheka pakaipa over confidence naamai avakava vanenge vari kutya ameno handisi kuziva. Okay, ende nayo miri wandinawo ndewengirozi kuvakwa naMwari ndiri munzvimbo ineyi, asi kutokuya kuzvandisundaidza ndezvekuti kungotanga kwazvakatanga kwamai ava vawava vakatadza kugara munomu vane nhau yavo vachitifurira kuti handei inini zvemunomu handichada ndakubuda hangu kunze, vasikana kana muchida enda kuita zveTriple-C. amai avande vapo kwavari kurevazoera nenyaya iri kutaurwa kuti ndo yakasungirwa namadzibaba Ishmael. Ina hansi kuona zvangu zviri kupindirana. So mukatarisa mukadzi uyu anobvotomoka big time. Okay, ende nayo Saka tisusu hatizvikwanisi, tinoda kunamata. Saka izvozvo nhau dzavo dzese dzavaitaura, isu munhu hatiendi kumunda, hatiendi kumabasa, izvezvi basa redu pamba ndire kuwacha nekumuka nichibikira baba voenda kubasa ravanoshanda, kana vari kwavari koko ndosara nichibikira vana porridge, kusendobika tii ndomwa ndodya sadza. So ndikuramba ndichinzwa nyaya yekuti hanzi vakadzi voga vaende kubasa vanenge vari pamba. I'm just wondering kuti saka murume kana ari ega ndiye anenge achisakura munda uyu here? Ari ega ndiye anosakura munda, ndiye anodii zvese ari ega here? Paringanzofamba sei? This life is too good to be true. Dai ndiri mukadzi angu ndaitomhanya kutonoroorwa ndonogara zvangu ikoko because kumudya ndigere chaipo. Hatisisina mukana uyoyo, kungomuka tichitoziva kuti mota dzatouya, hanzi zvanzi muri kudiwa, vana vakutotya kuti vanhu vemunyika vai vauya vana vakutotiza kuti tichadya chikafu chata kutoshungurudzika. Izvezvi vamwe vedu vakasiya vana vacho vari kungochema. Saka mwana kana usati wajairirana, zvinoita ndezvekuti mwana kana usina kujairirana naye ajairirana namai vake kuzomusara nemumwe munhu, mwana anonetsa. Saka tikutoshira kuti dai vamwe vedu vakaenda vadzoka vauyawo vana vavo vagonawo kunyarara. Ndo zvimwe zvikuti bata izvozvo. Muri kunzika imi muri kutambura mugere munomu? Yuwi takagarika. Asi takagarika. Ende vanoita kutokugamidzira usati wapedza kubvunza baya vari kuvatori neanza dzese. So this characteristics and this kind of behavior inoratidza kuti someone was manipulated. Kumanipulate kwatotaura kuti kubhendwa pfungwa kana kuti
kusandurwa pfungwa, kutorwa pfungwa dzakweyo dzoiswa paside, potorwa dzimwe dzoiswa imomo dzonzi iwo chishandisa idzi. Saka the way you respond amai ava ine hangu according to me. I don't know vamwe, you can say something in the comment section, but as for me, this is too good to be true. Saka ende inayo nyaya tinzwa kuti zviri kufamba sei. Kana vataka inini ndichiya munomu baba Johani zvawaka achitaura nhau dzese izvi ndakazvipira inini kuti ndakutera baba Johani, handiti handichacheuka. Hama yangu iri kunze uko, yaive hama yangu iri kunze, kana yakuda kutevera chinamato kuda inini ngaitoya muchinamato ichi, tava munhu mumwe chete, kuti inini ndiri muno muchinamato naiye tigone kuzokodzerana azviite. Isusu hatina chatinotambura, vaitovhunzwa kuti ko amirera mapanzwa pehama panzikana usingapinde chechimwe chete naamai ava hausisitori hama yavo, zvatodhama. So this is an interesting conversation between Simbi yebasa live from Nyabhira. Pakaipa umana dai taita vakadzi vari overconfident, so uye vanomira namavalues nemabeliefs atinenge tinawo taenda kumberi. So anyway, hende inayo tinzwe kuti zvakamira sei. Haumbotiwo tipo chakati, haumbotiwo chakati, handisi kutambura ini. Fish ndinodya every day, nyama yemombe ndodya every, sausage chisipo ndiyo iyi, bha ndakada kurishandisa one day, safe ndakada kuishandisa, sugar zvese tii tinomwa isu, ndikada chimodo cheflour, ndikada chewheat, ndikada rice, ndikada kuri kudliwa uku kuvanhu vari kutambura kuZimbabwe. Lili farm uku kwamadzibaba Ishmael uku vanhu vari kurarama munyika yehuchinemukaka. Sure regai inzi Canaan, because Canaan kunyika yehuchinemukaka. I'm just wondering how this man is running this place. It's like ikatoka nyika kake aya atoma citizens eku Canaan yeku Zimbabwe. But mazimba dzimwe nguva mabatira atinoita zvinhu pamusoroka. Takanyanya hedu. Okay, ende nayo. Tinodya muno misu mukaka, mwana wangu mukaka, fanika wandina ichikomana ichi chinotombomwa mukaka everyday, chikangoya kudanga vanongoda nongopiwa mukaka wemombe wechii zvese takagarika isu. Paukama hwenyu nehama dzenyu dzamakaberekwa nadzo panyama pasiri muchinamato cheJohani Masowe, makagarisana sei? Munobvumirwa here kushanyirana nehama dzenyu uye dzinobvumirwa here kukushanyirawo muri mukati melili farm muno? Kuti inini ndishanyirane navo nei munhu waMwari, inini ndakada baba Johani. Havachatombodi hama, vakada baba Johani. So kuti inini ndishanyirane naye munhu waMwari. Ameno tiudzewo baba Johani newakababa Johani kuti ukama hwatochekwa here. Pakaipa. Handiti ndakataura kuti handisisina amai, handisisina baba, kana kuramba vabereki uchitera baba Johani. So this is some kind of cultism. Pana anonzi cults. We'll talk about it. I think that is a video for tomorrow where we'll be discussing with chinonzi a cult. ndotera baba Johani, ndada kunamata Mwari ari kumusoro kudenga. Takatombogara navo kunze, ndakatoenda ndikavarairidza, vakati isusu hatizvikwanisi. Saka nemukusazvikwanisa kwavo, kana vachitotaura vari kunze vachida kufukunura mapfupa angu, vari kutorwisa mweya wangu inini. Akomana. Uri kuona mukadzi akavimbika anomira nechitendero nemavalues ako. So this is very interesting, guys. I hope you are watching and you are following through. Zviri kutaurwa naamai ava, as for me, it's a shocker. It's a shocker. Ma1. Okay, ende inacho. Kureva kuti ivo havasi kuda, vachingoti uya chete, hakuna zvakadaro, havasi kugutsikana, havasi kuva nekutenda nechinamato ichi. Asi isu tine kutenda nekuti tine zvatiri kuona, nekutoziva kuti ava ndiMwari. Mwari wangu ari kumusoro kudenga uyu ndiye anotoburuka, kana mandiri anototaura, kana zvipo zvandakapiwa ndaive ndisina mbereko. Pari zvino ndine vana 9, asi kufurikidza nekuziva kuti minamate 9 vana. So 9 vana for this age of a woman. Guys, muri kupaona say 9 vana. Vane 9 vana amai avo. Izvi ndezvekuto
atori marecovery mazvarire akadaiwo because this is too much. Ndakaitirwa ndakaziva kuti uyu ndiye Mwari uyu. Kungoti izvezvizvi mwana chaenda kutomushira ndinoda mwana. Handina chandinowana asi ndakatoudza Mwari wangu ari kumusoro kudenga mwana anouya ndotopiwa mwana. Saka ndingatadza mwana ari kubva kumusoro kudenga, mwana ari kubva kupi. Vedu vawadi hanzi kungonamata chete kuti kuda mwana anobva auya. So guys, let me know. Avedo urikuorawo sei? Okay, endedu nayo. Ndasiye kuti uyu ndiye Mwari. Uyu ari kokoko wonditaura kuti uya kuno kunei? Ndinowana chikwari. Hakuna chandinowana ini. Vana vangu havatamburi. Inini wacho handitamburi. Murume wangu haatamburi. Kumashure kwaitomborwara hainaimuona. Asi muno kana mwiri wake akakwidzima ndiwengirozi. Akavakwa. Ndinotenda Mwari wangu ari kumusoro. Hanzi akakwidzima. Ndoka ndozvarove zvinenge ana zigo. Wewe zigoti. Isusu tisinganamate ku Johani Masowe semanamatire atinoita. Munotoonawo sevanhu vakaita seimi. Muri vanhu vemunyika zvenyu handi. Hanzi imi muri vanhu vemunyika. Muri vanhu vemunyika. Mwaka nenguva zvichakukwanirai. Kana zvakwanirai mapenyerwa muchauya zvenyu. Nguva yenyu ichaita sezvayo ichakwana. Hatikurwise isu. Hatinei nemi. Imimi garai zvenyu ikoko. Isigare zvedu kupi? Kunoti. Hanzi garai zvenyu ikoko. Isitogara kuno. Hamene kuti achada kuramba ari kunyika ndiani. Vanhu kwamadzibaba Ishmael vanzwa kuti kuri kudyiwa. Kuri kutodyiwa zvekudaro. Nguva yenyika nekwana muchaita sei? Muchauya. Kwenini kana mukandivhiringidza ndiri muno? Kana ndikazoenda kunzwa uku ndozoita siku. Pano ngatiti kuda kwaMwari watonga Mwari waJohani mashaya imimi Mwari wakutora mweya wenyu waenda kunogara kuna baba imimi munganetsekana here kana kuti vanhu makasiya kunzo vanobvumirwa kuuya kuzokuchema here munomu tati nguva yaMwari yekuti munhu ashaye yakwana muno handi mulilifa mune makuva emapostori munobvuma here kuti hama dzenyu dziuye kuzokuchemai musi wekunzi mimi mazorora? Inini ndakatovataurira vakataura kuti chero wakafa hatiuiko ndozvavaka hanzi ndakatovataurira vakati chero ukafa hatiuyeko. Akavataurira kuti kudi iye abvunzwa kunzi hama dzako dzingauye here asi akutoshifta blame kunavo ava vanotoda kutouya of course nekuti vanoda kuuya kuhama yavo but mutemo wechechi uri uku hauchabvumidze kuti hama dziuye kuzochema. Saka ipapa apatiswa mubvunzo zvine uchenjeri. Anditaurira zvakanaka zvakamira zvakadaro kuti kana vakasauya hava hazvina basa kudenga mungatadze kuenda. Nditadzise kupinda paradise. Mashoko enyu ekupedzisira paradise. Nevanhu vari kufungidzira kuti imimi hamuna kugara zvakanaka muchinamato cheJohani Masowe paLily Farm. Ndinongoti makatosaririra zvenyu musanyanya kurwadziwa zvenyu nevanhu vari kuno. Imi kana muchishwirwa kuda kuuya kuno uyai mune zvakanaka. Isu takagarika zvakanaka isu. Hatina dambudziko ratinaro. Tiri kutoshwirawo kuti dai vasunungurawo baba Ishmael. Havana kana chakaipa nemunhu. Munhu wevanhu. Muda vanhu vese. Vanhu baba Ishu. Hanzi munhu wevanhu. Muda vanhu vese. Vanani. Because vanhu so far vanoziyana nabadzibaba Ishmael vanhu vekuLily Farm ikoko vekuparadise kuKenani. Saka ma1 vanotombomira mushe. Bekupedzisira murume anogara anonamata muJohani Masowe ari pano paLily Farm anobvumirwa kuita vakadzi vangani? Ko chero kunyika ndi murume anongotenderwa kuita vakadzi vaanoda. Uko ndo kunofana kuita vanhu. Hanzi tora watora, bata wabata, wapusa wapusa. Chero iyeyozve. Zvimwe chete kuna baba vanorarama vari muno. Handisi kutaurira baba mumwe chete, ndikutaura nababa vese vakawanda vanogara muno. Inini nangu wangu ndoda kutaura, handitauri ndakamirira. Inini pari zvinezvi ndiri 1. Ndinongotaura nezvangu ndiri 1. Kana zvichauya zvamuri kundibvunza. Sindiri kutaura zvandiri. Right, so ukanzwa
mashoko apedza kutaurwa naamai ava ekuti pare zvangu ndakazvimirira ndongotaura ndakamirira inini. You can actually see kuti amai ava vakakomekedzwa kunzi kana mukazobvunzwa munotaura muchiti. Kuna anyone anofunga can actually support what I'm saying, kuti you can actually see kuti amai ava vari kutombonyikidzwa ende vakatonzi kana nonga kwakatomboitwa round up yemapostori madzimai kana kutonzi ana baba vakanzi endai mutaurira vakadzi kuti musinge mabvunzwa munopindura muchidai. You can actually see that this woman is defending, of course, religion, but is also defending her husband. You can actually see that the information was kuna baba vemba. So ende nenya inotendera kuti taure pamwe chete paSlymedia TV. Ani kuti zvimwe zvese izvazvo unozosangana nazvo wakunamata aiwa. Asi tungotendawo kuti tachingokumbirawo kana mapurisa panouyawo. Isusu tichiya kuno kuti tinongonzi uyai atirambi. Zvino zvekuzoti mudzimba kuda kudayoso vadayoso kungonzi uyai chete atirambi. Tineta kutya chete ndokwamatiri nevana toda kusunungukawo. Kuti vakagumirawo kuno vasatipindira mudzimba. Ini ndo nzimbi yebasa tiri paSlymedia TV. Ndiri kutaurawo na Grace Slay. Imimi makauya muno mulili family rini? Inini ndane 3 years. Chakakukwezvai imimi kuti muuye kuzogara muno mulili? So ava vamwe amai vanonzi Grace Slay vari kuti vane 3 years vaita sevapindira paposition. Vapindira paposition rikaitibva vazwa kuti vari kuti kudii. Tingati chii? Ndakateera chinamato chedu chatakabva nacho kure tichinamata, saka ndo chakandisvitsa pano. Saka tiri pakunamata kudaro ini chanyanyondirwadza chaita kuti ndiuye pano pamberi penyu inyaya yekuti ndakatorerwa mwana wangu musi wakatakurwa vana. Mwana wangu inini ane 18 years anditi vakamutora ndatove nemazuva amene musi wavakatora ndane 3 days handisi kurara kumbako, sadza harisi kudyika, kuti tiende kunoona mwana hatisi kubvunzwa kunoona vana. Saka izvozvo ndo zvasakisa kuti ndisvikewo panapa ndikutaurireyo kuti ini ndiri kurwadziwa nematorerwo akaitwa mwana wangu. Mwana wangu inini haasi under age, mwana wangu ane 18 years. So amai ava nenhau yavo yekuti vari kurwadziwa kuti vakatorwawo mwana this and that. So yeah, ma1. So munhu wandaida kuti munyanyonzwa ndimai vatanga kutaura pekutanga kuti munzwe kuti amai ava vari kuti kudiwo ende munotiwo kudii nematauriro angaita mai avo. Do you have something to say about that? But as for me, I think amai ava vane kutyisidzirwa kwavakaitwa uro intimidation iri mavari. She was intimidated and was told vakaiswa mazwi mukana kuti munoti zvakati because this is not normal. I think vanhu havada kutombotorwa votomboiswa namuconcentration camp kuti vanombobharwa imo vombogariswa imwe life isiri yavanga vajaira kugara uri isiri yavanga vajaira vomboona kuti kunze uku kunei zvakamira sei that yo pakaipa ma1. So this is one of the updates yatatanga nayo panyaya yamadzibaba Ishmael kuti munzwe kuti amwe mapostori vekwamadzibaba ikoko vanofungei maererano nenhau iri kuitika uye mhosva dziri kupemerwa madzibaba Ishmael vanodzitendera here uye zvimwe zvekutaurwa zvakaipa pamusoro pesangano ravo neraramo yavo kunzvimbo ikoko vanozvitambira manzwa vachirapa kuti aiwa kuno kwese tiri kudya tiri kutamika kanzi inongochakwi machakwi unenge uchingochera munhu paimbwa umwe uchimwa umwe uchipa mwana umwe kana kutobika chimodo hanzi zvimodo zviri kubikwa bhekari hanzi kune bhekari riko. So tomorrow I'll be giving you imwe episode tichitaura kuti another video yakatorwa ikoko kudunhu renyabhira vachiinterviewa futi the same people ivava vachitaura zvavanenge vachitaura izvozvo, but chandikuona ndechekuti mapostora they are not backing up or they are actually in full support of madzibaba Ishmael because of what is happening. They believe that the man is innocent. They believe that
the man was truly sent from above. Kusvika pa level rekutozoti ndimwari, they see him as a god. So I don't know, what do you think? So yeah, Mawan, I think I'm also going to invite mupostori kana zvichibvira wekujohana masowe tombonzwa kuti anoti kudiwo nezvekuitwa nevamwe vake izvi ndizvo here, zviriko here, uye hamena kuti munoti kudiwo nenyaya yange ichitaurwa zvichinzi hama, kana uri hama kana usingapinde same church neivava hausisiri hama yavo, hama dzavo vanenge vatoo vanhu vekuchechi ikoko. So that was a video for today, guys. I hope you enjoyed it. Please, if you have other issues that you want us to discuss here on SCP TV, please feel free to let us know so we can dive and delve into those stories and actually unpack them and to see now they say dzava pachena. Zita rangu ndinosekuru Good Picture TV. Ndinotenda kuva nemi usiku wanhasi ndoti aiwa rarai izvi zvakanaka. Nguva dzedu dzasvika idzo hapana 7 minutes to 10. Mangwana rambai muri dzokai zvakare pano pa SCP musodongorera muchiona kuti zviri kufamba sei. Ndinotenda mukoma simbi yebasa veSlymedia nevidhio raro randashandisa pano chitaiwa rambai muchita basa rakanaka, basa rekutapa nawo. I'm signing out.